kulendi bata mabvira baba pari kuita kubvira cheko pane anosapota advocate Nelson Chamisa chezverapo kana kuti variapo muri kungobhaizana muri yeZimbabwe ndadzoka panapa pakuliend patinenge tichitefenura tichionesana zvinhu zviri kuitika. Munozviziva kuti inini ndiri one munhu asina mangwana asingatenderere kuita sei so kana uchinge uripo unodedzera kuti unofarira advocate Nelson Chamisa, show me the signal, it's about to happen now. Ita kuti ahoi, itai kuti ahoi in the comment section izve so. Advocate Nelson Chamisa ayo hanzi ndiri kubvira panapa. I'm fired up. Ndiri kukutaurirai last time takambofambira nyaya idzika tikabvunza kuti komukuru toda kuziva isusu kuti chinhu chamauda kutanga because something is about to happen and we know that. Tikabvunza kuti chinhu chamauda kutanga izvezvi mukuru apa chichi chanyatsozoitika, chichi chanyatsotora nzvimbo, what exactly is going to happen? Because wanaika tedonzo kuti muda kutanga mwe political party turamba tichingoita zvema political party tukanzi no this time around ndachaita zve political party because hanzi ndakavaonera vanhu vada kurohwa nemovement yekuti munhu wese because ma political party ndo aya yekuti vanhu vanga vachingosungiswa, vanhu vanga vachingoitwa sei, vamwe vachityoredzerwa, but now auchakwanise kumisa an idea manje. Ndo pazvinhu zvaaponzi idea havakwanise kuimisa kana dzanyaya dzekuzonzi takuda kuzoenda kuelection kana yairova iri as a movement vanhu vanokwanisa kungoziva kuti this time around ngatiise ningi sema-representatives vanokwanisa kuzoenda kunomirira chinhu chacho chese. So advocate Nelson Chamisa vari kutaura kuti chinhu chacho chaready ende vari kubvira ibvira chairo nekuti vari kuti I'm fired up. I hear the heartbeat of the citizens of Zimbabwe. The anticipation is immense and massive. The nation is ready. Everywhere I go, Zimbabweans expectant and prepared. Zimbabweans everywhere are ready to roll. The moment is coming. Are you ready? Ndo patiri kuti pana vanofarira advocate Nelson Chamisa chezvo kuti varapa muri kungobhaizana kana uripo usakanganwe kunyora kuti ahoi mucomment section mangu ende kana uchiziva kuti iwo uchamira naChamisa wacho kana zvinhu zvichinge zvatanga. Make sure kuti walike this video izve so kuitira kuti anozoziva kuti vari kumira nini vanhu vacho vangani varipo because now patakambobvunza isusu tichida kunzwisisa unongo waswera uchionesa vanhu zviri kuitika uchivhura vanhu brain vanhu obva kuzoti tiri kuzoona kuti wativhura brain but haufaka mimi ko ningi wacho achazouya here what is going to happen kuna Chamisa achavhura here pati yacho ende kana akuzovhura pati achaivhura rini chichi chazotora nzvimbo ipapo. You get the point. So Chamisa ndo pakati tikuvhura movement but pekutanga akatangatira kuti tikakwanise kuti tikwanise kuvhura imwe nigirikini tisatambomirira imwe tikaona kuti yafa itovhura imwe like zvavakaita pane MDC alliance yakanohijekwa nana Dagi yahijekwa ndobva vavhura imwe ndipo vakazovhura imwe pamusoro peimwe vakada mbouya vari kublue movement but nyaya dzeblue movement idzo inyaya dzekuti ina handidi kunyanya kudzinzwa nezvazvo stere cause kuna vanhu vaida kuzoti fair vachitibvunza vachiti saka blue movement totiona kuti Chamisa wacho anga ari part of blue movement here. Ndakati no imimi handiti munhamba dzaChamisa dzacho munadzo kana muchizokuziva kuti munokwanisa kudayirwa call them, contact them on their numbers, munokwanisa kuita se kunge muchibatsirikana. But now let's see kuti tione kuti zvinhu zvacho zviri kufamba sei. maZimbabweans vane zvinhu zvavari kutaura but nhasi ndiri kungoti every stumbling block munhu aisa kukanda stumbling block ka tiri kurichinja tikuvaka nestumbling block ukataura zvinhu zvakadhakwa tiri kushandisa mashoko ako kuita se kumagadzira kuti ave positive kuti ange achivaka. Right, zvanzi Mr Motivation Speaker of the Year, all talk less action. Exactly, hazvina kushata. maZimbabweans chinhu munofanira kuziva ndechekuti every politicians anofanira kugona kunge ane pamouth kuti zvinhu zvibalance, you understand. Saka ukatoona Chamisa muchimuti motivational speaker of the year tofanira kutoziva kuti at least vanhu vanokwanisa kuti vachiva nesomeone anokwanisa kutaura nemi than munhu anenge achikushaudhai. First thing, qualities ekutanga for you to become a successful politician kugona kutaura pamouth apa kuti uchitaura uchibudisa mastatement ndozvo zvakanaka kana mamusingazvizive ende munoudza vamwe. Number 2, umwe ari kuti zvoni I was Washington DC say manje kana maku update my personal qualifications apa muri mi hope yedu then
the only hope yatinayo ndana chingono. No, my jokes. You know what, let me tell you something. Chamisa is not in Washington DC. Chamisa is not in America. He is in Zimbabwe. Inini ndikukonfirm ndikutokutaurirai, and I think handizoti munhu ngada zvinhu zvakaita sei kuti ndinge ndichikuonesai kuti ari kuZimbabwe. I'm not here to defend munhu 24/7. I'm not here kuti nditenge ndikuda kumirira kana kutangesa spokesperson. Spokesperson ake aChamisa ariko, and you know them very well. Avanambobvira vanzi vadzingwa basa. You can go and ask them. Mavabvunza proof vanokuonesai kuti Chamisa ari papi. But imimi makada kuita problem yekuti munoda kuti auziva kuti munhu ari kugara pai chapo chapo, mune makutoita dambudziko, because panogona kuzoitika zvinenge zvichiitika kasaka hatikwanise kuningirikana. Right, umwe ari kuti pacomedy apapa Chamisa is not doing any comedy. Honestly speaking, this is not comedy at all. But chatungotaura kuti kune vanhu vari kuda kumurwisa vanoratidza kuti inobuda iri comedy. Vapedza kuti saka tikufaita chii papa? Because mind you, ZANU-PF ine ma-resources. Saka it's not easy to fight vanhu vane ma-resources yosina. Saka unopedza kuti mene mbavhurira bhaibheri. Saka makutodonza makutorwisa shoko raMwari. You understand? Ndo zvinenge zvakutoitika. Like pane joka rakambokandwa paipa zvikanzi isusu nyika yedu iyi tinonzi Citizen Coalition for Change. Saka ZANU-PF ngeke kuchika kuti pasi nema-citizens. Ngati toti pasi nema-citizens, manzi ma-citizens vanenge vari vanhu, tingati pasi nevanhu ka. Ngati pasi nemandu tikakatipuziya kanoningana daso yamakaona paipa irangatori rimwe joka ranga ratokandwa iro. Saka guys, kana muri kuona unge ari kuita comedy, I don't know. Handiziva kuti mimi munenge makuda chii yekuti munganikirina kuti mungabatsirikana, but let's see. Ndoda kunyatsoona vanhu vari kutaura zvese basa rese, because comment section unosangana nevanhu vanenge vachitaura zvese. Right, do not let the momentum to die. People have been waiting for too long, and the waiting is draining the morale. Just say you are back and the reaction will be thunderous. All the hyenas around you have unmasked themselves. Come and start on a clean slate. I mean, ilili zvangu ili zvandinomboona zvinotaura maZimbabweans. But chandinoda kwanza kuudza chimwe chinhu chekuti ukaona una leader wekuti unomuudzira zvekuita ubva akuteera, munhu iye doesn't deserve to be a leader. Leader is someone wekuti ari kutokuleader iwo uri kutoteera maideas ake. Ukasatonakirwa nemaideas ake ndozvinoita kuti munhu iye atore leader. Ukaonawo kuti nyika yese moya muchiadvisa munhu dai wadai, ukaona achikuteererai munhu anoda musango, hapana chinhu chiri kuningirira. Because a vision nesomething, a visionary ndiye anenge ane vision yacho. Saka ukada kuzomuudza kuti apa vision yako wadai so wauda muchinjisa vision manje. Wakangofanana driver nemap ari kuzako ari kuenda woti baba kwatiri kuenda ukwako madii marowa nekuko nei wakuda kuwedzera driver kwakwira mukombi yemunhu kwairi kuenda ikatokudza kuti ndiri kuenda kuCape Town, chingoziva kuti tarisira direction yekuCape Town, kwete kuti uzomboti mudhara tangai madzika nekuZimbabwe ikauko, because kuZimbabwe ndokunoningirana. Iye munhu ari kuziva kuti ndikuenda nekuCape Town, muti aiwa but kuCape Town kunopora chinhu wani, kunonyanya kutonhora kunoita sei, ngatitenge tienda nekuZimbabwe unotonzi iwe shamwari wakutoita problem. Saka izvi nyaya dzekuti muda kuudzira munhu, I don't think kuti zvinomake sense. Right, mwari kuti action can remove that theory. Okay, action can remove what theory cannot solve. You can't lead from the back. Chamisa is not leading from the back. Chamisa is leading atori ku front ikoko, but it's just that vanhu vekuZimbabwe havana patience. Ndosoma Chamisa anongoti pakadonzi pari kuitwa zvimwe zvinhu akwanisa kuzoya chikudza straight number kuti izvi handizvide izvi mu leadership yandenjiita. Ari kuzoti guys anongonyarara. Saka why muri kuda expect action munhu wacho mune muchifollow akanyarara? Munongoningirikina, and the good thing is that vanenge vachimufollowa vanongoteera kuti okay, let's follow him pane zvinhu zvaari pane anything that is happening, let's follow Chamisa pane idea yaataura iyi. Ndo zvinoita vanhu vari tese vari in love of anything, kune vari in love of munhu, kwete kuti unobuda ubvonza ayewa iwe uda waita zvekudai so komana munopera. Ende zvimwe zvacho Chamisa akangwara ndoziziva kuti vanhu vezimbabwe vongotouya ukapuhwa ma-ideas nemaCIO vakatokusunga futi at the end of the day kuti right apa yamaita imhosva inonzi chakati chine chakagadzirwa chimuforimbo baba vokupa idea iyoyo kuchingodyira chete vazvanzi atoipara mhosva inenge yakatorowa kudhara yakatopera kudhara. Saka chasara chii chienda munoconvinza iye kuti achinge achizviita. Unoziva here kuti Chamisa chaiye akabuda achiindosa something like zvichikaona namudhara geza zvezvo kuti right mangwana tobva tabuda takadai. Chamisa kangoti vanhu ngatibude tiende, ndo mangwana chandomunga akasungwa, ende nyaya yacho haibude zvekukasika.
inonetsa nyaya iyoyo poza anenge kunzi aiwa iwo ndiwo uri kukonzeresa kuti vanhu vatinge vazodai vakwa ende vachitodaro Chamisa achingopedza kutaura mashoko iwayo kunobva kwatobuda vamwe vanhu vochinyatsonomuparira mhosva yachobva bomba zvinhu vonoputitsa zvinhu manhingirikini meme mutauni mumunga makapiswa pakakunhingirikini papanzi right iwo ndo wakakonzeresa izvozvo. You know those guys the way they operate. Saka Chamisa is smart. Musanyenyenye uzofunga kuti pamwe haasi kuziva zvaari kuita. Inini but I'm not here kundiswera ndingokudza kuti Chamisa anozodai inini ndingotaura kuti aiwa mukomana ari kuti akudzoka ende ari kuti aiwa ibviravira chaiko zvinezvi ari kuita kuvivirina moto. I don't know kuti musi wacho ndirini because I'm not here kuti ndikudzei day munhu wacho aripo akangobudisa day watakudza kuti muri eZimbabwe Chamisa azobudisa day reyari yataura kuti mangwana chakatochaya ndakubudisa chinhu chiya but something is cooking and anga atone nguva achichibika. Trust the process, trust the leadership. Anditi mazona trust zvamunotoona zvemurutoodzwa izvozvo kuti aiwa komana tikugadzirisa zvakadai so zvinotoita. Don't worry, imimi ndikuziva kuti vanhu makanonokerwa ende kunonokerwa is not a problem. Anditi I think that's all for today. But before I disappear, muri eZimbabwe kana uchingori muSouth Africa udo register company ovavhurwa FNB business account usina work permit kana start permit zvaizi mazuwano bata company inonzi education research inotungamirirwa nana mukoma Owen ndoshasha idzodzo vanokwanisa kuregistera company vokuvhurira FNB business account usina work permit kana start permit. Saka zvaunongoita chete iwewe kutora nhamba dzavo idzo rova screenshot utaura nawo wobatsirikana usaswera uchiita zvinhu zvekuudzirwa nomwe munhu kuti aiwa but zvinogona kuzodai kana kuzodai so iwe uchingonanga straight to the point zvandatokuudza unobatsirwa nana mukoma Owen wakutoenderera kumberi. That is kana uri serious nelife kana kuti serious nezvinhu zvauri kuita izvozvo.